Makadi muri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Tete Emma. Tauya kuno kunzvimbo yePenalonga nechirongwa chedu cheTouchline Hour. Tauya kuzoti tikurukure nevasikana vanotengesa bonde kana kuti vanotengesa mwiri yavo, tichinzwa nyaya dzavo, side ravo, kuti izvi zvinhu vari kuzviitirei and vari kusangana nezvinhu zvakaita sei mukutengesa bonde. Saka tisingapedze nguva yedu, regai tipinde muchirongwa chedu. Zita handinonzi DJ T1 kudai kusangana pano pa Teachkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi takandosimudza takandodengezera chirongwa chedu chatinoti isiso Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nevasikana wepaTouchline vanotengesa bonde kana kuti vanotengesa mire. Nhasi ndarasikira kuno kunzvimbo yePenalonga pandotomboita hurukuro natete vangu vandakagara navo pano. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTeachkach MTV, ndokumbira kuti wosiya wasubscriber usazokanganwe kupfanya kabhatani ako, ndokanoita kuti kana tichinge takanda chinopisa unoyeuchidzwa. Thank you very much. Regai tipinde munyaya yedu zvizere. Vatete makadi? Makadi zvenyu. Tinofara yedu. Kuri seiko kunoku? Kunoku kwakanaka. Handitika. Ndaona zuva ranhasi ndichisvika kunoku ndaona vanhu vari kumbobviswa zviri kumbofamba seiko nhasi? Zvakaoma. Chii chiri kuitika? Magweja ese ari kunzi adzokere kumba. Saka titori panguva yakaoma. Zvekuti mari hatitozivi kuti tichaiwana kupi ende hatizivi futi kuti vachadzoka rini. Okay. Right. Mungatitsanangudzirwa tete mimi kuti munozvifambisa sei pabasa renyu rekutengesa bonde? Isusu tinoenda paTouchline. Right. 7 o'clock dzikachaya zuva rakuwira. Totogadzirira kugeza topfeka hembe dzedu dzatinopfeka. Toenda paTouchline. Okay. Kunouya chero munhu. Ende hausarudzi kuti ndikuda munhu akaita so. Okay. Chero ane tsvina yakaita sei. Iwo ndiwo unozoziya sei kuti ndomutora sei munhu uyu kuti apinde mumablankets angu. Tasvika ndatorana nemunhu wangu paTouchline. Right. Topinda mumba, ndotora bucket rangu. Ndomupa chigubhu nebhucket. Ndotitanga wageza mboro yako. Ageza mboro yake, ini ndogara ndakageza kare. Ndonyatsomubata mboro yake kusvika paninonyatsonzwa kuti munhu uyu amukirwa. Right. Toita basa redu, tototanga kunyengana. Kuti munhu anyatsonzwa kuti apa ndasvika panguva yangu, unonyatsomubata zvakanaka. Zvekuti iye anonzwa kuti munhu chero ndikadzokerera kairi katatu ndinenge ndabho. Alright. Umwe watopedza kuita naye bonde anokudza kuti pamari yawanga wataura ndoda kututsirawo mari yakati. Alright. Ndosaka muchinyatsa kutora nguva yenyu yekutamba naye muchiita kumufadza kuitira kuti afare zvekuti anogona kukututsira imwe mari kana kuti mangwana anodzoka. Hongo. Alright. Saka ngatichimbotarisei paningirikini apa mune matactic api pabonde apa? Like mwanoti chikapa kana kuti munhu unofanira kumuitira chikapa chekuti asazokukanganwe. Vanhu vacho vakangosiyana siyana. Zvakafanana nekuti ndosvika pouya imwe customer inenge ine kadora. Kuti umuitire chikapa chacho chinonetsa. Ini nangu vanhu vandinofarira. Vanhu vanenge vaine mboro dzavo dzakakura. Zvekuti ndikarara naye kudai so. Next time chero akazouya achitaura kuti mari yangu yakashota. Ndinomunzwira tsitsi nokuti yagara iri customer yangu. Okay. Unofanira kunyatsa kubata customer yako zvakanaka kuti handizivi kuva kwake chii chinozoitika. Unofanira kumufadza zvekuti kana kudzokera kumba kwake anenge ari mawani.
Alright. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka tete. Muri kutsanangura zvakanaka. Saka ngatimbotarisei imimi chamunonyatsa kuonawo imimi semunhukadzi kana kuti semunhu anotengesa miri. Chii chinoita kuti varume vakaroora kana kuti vane madzimai wazosiye vakadzi vakumba vachiuya kwamuri? Kumuroera chikapa chatiri kutaura nezvacho ichi. Munhu unofanira kumufadza pabonde zvekuti akatarisa zvaunenge wamuitira nezvaanoitirwa kumba kwake, akaona kuti zvekumba kwangu zvakasarira, ndipo unozoona murume ane mukadzi wake akukuudza mashoko ekuti ndakuda, zvinoita here kuti usiye basa rako? Inini nekurangarira kwangu kuti ndakauya kuzoshandira mhuri yangu, ndikatorwa nauyu kuendeswa pamba pake, anozogona here kuchengeta vana vangu? Haazozvigoni. Saka anenge ari manyengedzerwo ekuti kana neniniwo ndakuda kuti basa rangu ridi. Iye akaendawo kumakomba kwake akaitawo mari yakawanda, 3/4 pamwe inouya kwandiri, kota yoenda kumba kwake. Alright. Alright, aiwa, ndinotenda. Ko vamwe vanogona kuti hanzi ndoda kudyiwa nhengo, munodya here nhengo? Inini hangu kubva pandakatanga chihure 2022 ndo pamakatanga kusvika izvozvizvi handizvikwanisi. Asi hamusati makambosangana navo here vanodaro? Variko vakawanda, asi inini handizvigoni hangu. Ngei? Pakashata. Munozvitadza sei ivo vamwe vachiti vanozviita izvo zviriko? Sezvinhu zvaunenge usina kujaira, tinongoendawo kuzvipatara tichiudzwa kunzi zvine kachirwere kanozoberekeka mumuviri wako nenyaya yekudya nhengo yemunhu. Saka izvozvozvo ndakazvibatisisa kuti ndikadya akanga aine maronda panhengo yake zvikazoafekta inini, vana vangu vanosara vari nherera. Alright. Aiwa, ndinotenda. Saka pazuva imimi kusaidhi kwenyu munosangana nevarume vangani? Ndingangoisa panhamba yekuti 6 wechi7 wacho ndikaona wenight wechi7 vanenge vakwana. Alright, saka 6 vamunenge mukisangana navo $5. Aiwa. Machi short time? $3, $2. Ndo short time. Kazhinji kacho inini $2 handinyanyo wanzoida. Kusina mari ndinobvuma, kuine mari handibvumi. Okay. Alright. Ndikatorawo $3 vari 6. Ndikazoonawo wenight $15 kuma 11, 12. Ndoziva kuti mari yangu yandinenge ndichida inokwana. Nokuti mahure takaita chidzidzo chekuti tikaita zvatinenge taita, tinotamba society yemagrocery, tamba society yemari, neyako yechikafu pachada yebooking. Saka ndikati $2 haizokwani. Alright. Saka makatopanana here chidzidzo chekuti price yedu tese imari, kana kuti pane vamwe vanotongouya vachiisa price yake musoro kuti inini ndinokwirirwa mari yakati? Maprice enyu munomaona kupi imi? Amunoisa ndiyenyu here $2 yekuda kuti inini hangu ndoda $2, umwe anoti ndoda $1, umwe anoti ndoda 50 cents? Aiwa, kuna zvakadaro. Saka munozviti munopanana here chidzidzo kuti waumana munhu anenge auya kwauri $3, anouya kwauri $3, anenge azochema-chemawo akati ndine pondo. Ndo zvamakaita? Ndo zvandakangosvikirawo zvichiitwa. Okay. Alright. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka mubasa renyu irori pane matambudziko here amunombosangana nawo? Mazhinji akawanda. Kune vanozviti tiri magombiro. Ndo anoita seiwa? Anogona kusvika takamira patouchline. Vanhu ava vanofamba nemapanga, vanofamba nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinokuwadza. Anogona kungosvika pauri uri munyowani. Chero watogarisa okuudza kuti imari short time, wotaura kuti imari yakati, okuti hande, woenda masvika ikoko bva ati handidi
kupfekedzwa condom ngatiite zvakadaro. Ndo panotangira musindo ipapo. Alright. Pamwe pacho vanogona kuti ndipo $2 pauri ipapo kana usina ndokubaya nebanga. Vanhu vacho munenge musingatovazivi. Uri munhu munyowani pamunzvimbo aunenge usingawazivi. Alright. Saka mukatonzi ndipei $2 motomupa mari. Utobudisa mari tomupa. Ukamupa mangwana akutokuti muzaya hapana achakunetsa chichi. Mangwana kouya futi rimwe group zvichingodaro. Saka ndo tiri kuchikoro ndo ataiti manyunyu permission. Alright. Aiwa pakanaka. Saka konyaya dzezvirwere masiki munombosanganawo nawo kana kuti kwamuanosanganawo nawo? Inini ndinongonzwa kuti kune chirwere chinonzi siki. Amusati makambosangana nacho. Alright. Kumbonyaya dzekuputikirwa nemakondomu dzakawanda. Okay. Saka ngatiti kondomu raputika paya muchiita bonde munoita sei? Imimi rakuputikira imimi munodii mama? Munokasika kuzvibatsira sei? Pambacho munogona kuita nhumbu kana munogona kubatira chirwere munodii? Inini pachezvangu hangu ndinofamba ndine anonzi morning after. Okay. Neaya yamapiritsi ekucleaner system. Alright. Ndikaona ndizvo zvaitika. Ndoenda unogeza, ndapedza kugeza ndomwa piritsi rangu kana uripfeka. Okay. Handichatoendi ubasa musi iwoyo. Alright. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So, pane here mashoko amunoda kusiyira vari kukuona inasi? Ndinongotaura kuti wedu panguva yatiri izvozvi kupenalonga yakaoma. Izvozvi magweja zvaadzokera kudai uso. Hatichazivi kuti toita sei. Kumba kwedu ndinenge ndiri breadwinner. Vachada mari yeschool fees, vachada mari yechikafu, vana vachada chekutakura, vachada kupfeka. Saka izvozvi zvazvadai hatozivi kuti toita sei. Kudzokera kumba kwacho unenge watoenda kunoisa mutoro wakakura. Saka zvakaoma. Handizivi kuti totangira papi. Tauro toteererawo kunzwawo kune vamwe vanhu kuti kuri kubuda mari ndikupi totomanyira ikoko. Ndo kwamunenge makuenda? Ndo kwatinenge takuenda. Saka munotofamba matrip ekuti mukabvawo kumotomboendawo kumonzwa kuti chaputikawo? Mumhanya iko kumonzwa kuti chaputikawo? Kwese tinoenda. Alright. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Zita ndinonzi DJ T1 pano patichika MTV apo patinenge tichikurukura nevasikana wepaTouchline pachirongwa chedu chatinoti Touchline Hour patinenge tichimbonzwawo matambudziko pamwechete nemashandire avanoita. So muhurukuro dzatinenge tichiita tinenge tichidzidza pamwechete nekuzivawo zvakawanda zvimwe zvakawanzika zvetinenge tisingazivi nekuda kwekuti vamwe vanhu vanongoti vasikana vandiwe paTouchline mahure but kuti munhu azotange kuenda paTouchline zvichida pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakamupusha kana zvakamusunda kuti anga achisvika panguva yakadai. Saka hadzisi nyaya dzekuti dzinosekanwa but unombotanga wamboteerera background yemunhu wonzwa kuti chii chakaita kuti azosvike panguva yakadai. Handizozivi zvangu atete, handina kumbokunzverai kuti ndinzwe kuti chii chakaita imimi kuti munge muchienda paTouchline. Chakaita kuti ndiende paTouchline. Inini ndakabva kumarriage kuMozambique 2022 muna August. Okay. Ndatanga kushanda kunonzi kuZaina. Alright. Mbeiruko. Ndichiita basa rekutengesa paTuckshop. Okay. Tengesa paTuckshop ndakaita mari yangu. Ndobva ndavhurawo tuckshop yangu. Okay. Pandadanana noumwe mukomana. Ndadanana nemukomana iyeye. Pataita unge taita joint venture kudai. Alright, pabasa renyu. Tichichengeta mari tiri 2. Okay. Mukomana yakaona kuti mari iya yawanda. Ndakararama kuseni vabuda nemari iya yese 1750. Ndobva ndati sanonderei pandakamuka. Ndasida kuenda unohodha zvinhu zvangu zvakati nezvakati. Uyu zvaamuka asipo paanozodzoka anosvika ndane staff muTuckshop. Right. Ndakamira kwenguva kusvika manheru. Ndanyumwa
panogara mari ganbende unotarisa kuti pane mari. Ndinotarisa bag mataichengeta mari muya hamuna. Ndotarisa bag rake rehembe hamuna. Tikatizana kuti nderei kuenda unoremedza mai vangu. Rega nimbofonerawo imwe shamwari yangu inosenza kuChingwe. Akanditi uya kunoko. Tora bag rangu nemablankets angu pandaenda. Kwaita basa ere akati shamwari basa ranenge nchikunyepera ndoshanda mumba ndoita zvei zvechegotsi. Tikati chegotsi chei? Zvikanzi vanhu vairi vakabvumidzwa kurara vachishanda. Kuvakarara pasi vachishanda ndimakanika naure. Ndikati zvinorevei izvozvo? Zvikanzi makanika anorara anogadzira mota akarara. Hure rinoshanda rakadii? Rakarara futi. Ndo vanhu vairi vakabvumidzwa kushanda vakadii? Kati zvinoshata. Vatondiratidza shamwari zvinopfekwa so. Kupfekwa vatondipa kamwe kadhirezi kake bvaanditi pfeka, bvaandipfekedza chiwigi, bvaandizora maface powder. Mirawo apa. Ndomira ndoita sei? Zvikanzi mira ipapa pandenge ndinewe. Pakwauya munhu. Ndiri kudawo short time imari ndikati $5. Ndakatorwa kubva taenda. Pakwauya umwe wechipiri. Zvikanzi inini ndine $4. Handinoziva kuti tichitanga kuita madhiri ndinotanga ndabata mari. Ndobva ndaitwa mahara. Ndigochema. Ndikati handichadi. Kuchema kwekunakirwa. Kuchema kwekutorwadziwa kuti ndaitwa mahara. Pandaenda unorara murumu mandanga ndanzi ndirare. Mangwana makuseni akati tinoda $3. Mandabvisa $3 mandasara ne$2. Dola ndakaridya makuseni. Rimwe racho ndobva ndadya manheru. Ngatidzokerei kwatanga tiri kuya ndikati kunonyengwa mahara handidi. Zvikanzi ngatidzokere. Saka ndakuwanira basa reipai remubhawa. Zvikanzi inini pazuva ndinoshanda $80. Kubhawa kurunzi $60 pamwedzi. Saka sarudza chaunodi. Kati aiwa rechihure riri nani. Ndopa ndakatanga kuita chihure. Izvozvizvi kutondiudza kuti kwakati kwabuda basa ndinotaura kuti aiwa inini ndinoshanda basa risingatorwi stoko. Ndo pakatanga kuita pandakatanga kuita basa rechihure. Alright, nanhasi murimo muindustry imo. Hongu umwe handichabvi. Kutobva kwangu kubva ndafa. Saka pakashata. Mune vana vangani? Ndine vana 3. Alright. Saka muri kutokwanisa kumaintaina zvinhu zvese everything muchiwachengeta vachienda kuchikoro? Zvese. Hapana chavanoshaya. Wari kupi? Wari kuno kuChingwe kana kuti wari kuChikanga kumba kwamama wangu. Alright. Aiwa tinotenda. Saka nhasi mumwe wakauya achitaura kuti ashamwari ndiri kuda basa, munomupa kurudziro ipi? Munomuti kuchihure kwakanaka here kana kuti kwakashata? Kuti kambani ikure unofana kuwedzera vashandi. Alright. Munotomuti aiwa uya tiite basa. Totomuudza kuti shamwari kwaita basa reflea market nerechihure, saka sarudza. Inini pazuva ndinoshanda $40. Kusina mari. Kuine mari $80-95 ndinodi ndinosvidza. Kuflea market kurudiwa munhu $60 kana $45, saka sarudza chaunoda. Saka munenge muchinakirwa here pamunenge muchiita nevarume vesawa? Munenge muchinakirwa here? Izvozvi zvapasina kunakirwa. Chandiri kutsvaga imari yekuti ndiriritire mhuri yangu. Alright. Saka makungoitira kuti handivane mari. Alright. Aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe, thank you very much. Ndofunga mazvinzwa inhoroondo dzatinenge tichingobata tichidzupura apo nepapo tichinzwa kuti vasikana vedu ava vari kurarama sei vari patouchline. Ndofunga manzwa nyaya dzacho kuti ndo kwadzinenge dzakabva dzichizoenda zvakadaro. Thank you very much. Tinokutendai nekuramba muchifollowa pano paTeachCatch MTV. Kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano, ndokumbira kuti wosiya wasubscribe wobva wapfanya kabhero ako kuitira kuti patinokanda chinopisa unenge uchidzwa. Thank you very much. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Mazvita. TeachCatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu TeachCatch MTV. Mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patino
chikanda chinopisa muno yeuchidzwa Teachcash MTV tinodzifamira Dojibondora tete